Mhuri yeZimbabwe ndadzoka nenews update iyo yaSuleiman Chimbetu yanga achinamatira mukuru wenyika yeZimbabwe President Emmerson Dambudzo Mnangagwa pamwe chete nemhuri yavo. Ndichikutambirai pano paMakuva TV muchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosirisa. Kana iri first time yako ndokurudzira kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndiwe munhu anotanga kumaona. Ngadzoke munhau dzedu zvize. Mwari Baba muri kumusoro kudenga, ndimi makasika denga nenyika. Tapfugama pano semuranda wenyu Suleiman Chimbetu Baba panguva ino tichinamatira mukuru wenyika ino Baba President Emmerson Dambudzo Mnangagwa, dzimai wavo nevana vavo nevazukuru vavo nehama dzavo Baba vavhumbamirei Baba sekutaura kwamakaita kuburikidza nemuranda rume wenyu Emmanuel Makandiwa mukati tinamatirira vakuru venyika. Zvakanzikudza Baba namai kuti mazuva ako epanyika awedzerwe Baba. Ndakamira ndiri pano Baba, ndakapfugama ndiri murenje redendera. Amen. Ndichinamatira muranda rume wenyu Baba, ndimi makamutuma basa rekutungamirira nyika Baba. Mubvambamirei Baba, mupei utano. Amen. Mupei makore akawanda ekurarama. Mabasa akanaka ari kushanda tikumaona Ishe. Saka tapfugama panguva ino tichimunamatira Baba. Zadzikisai chishuwo chemoyo wake, zadzikisai chishuwo Amen. chenyika yeZimbabwe Baba. Ndimi makamutuma, ndimi makamusarudza Baba. Ndinotenda mukomborerei gore rino richitanga Baba achidzoka muofisi. Kupei simba. Amen. Masimba akawedzerwa Baba. Tinyatsoona kugona kwake, tuone kugona kwenyu kuburikidza nemuranda komana wenyu Baba. Amen. Ndatenda ndinonamata nemusere renyu rinogara nemusingaperi. Amen. Second update ndemumwe murume muzvinabhizimusi uyo akunetsana nachief Murenye nepamusoro penzvimbo yakavakira chikoro chake yekunzi nzvimbo yekuti mombe nedzimwe mhuka dzefurepo. Pari zvino nda kusiya muchiona vhidhiyo inoteera chief Murenye avo vachitsanangura pamusoro penhau iyi. Mondiudza zvamunofunga mucomment section. Ena ndirami newe satanyoko futi. I don't mind. Ndidzike munyika munomu. Ndinodipa power ziwani. Majaira yazuza vanhu. Kuri wetu ndakapiwa namasabu kuvakandipa mapepa aripo. Ndakapiwa 30 hectares. Hapana hadzina kushanda. Ndambotora ledi yacho iyi. Ndakatora nzvimbo yabambo vangu. Ndambotora nzvimbo nditaridze 30 hectares dziri kupi. Ndambotora ini. Ndakarega. Kutora nzvimbo yako. You had done that. What? From all over without my knowledge. Who are you? Who are you? See who I am. No, you are not. You are not. You are not the responsible authority. Who I am now. Okay, fine. Sure. Mangwana shopindiwa. All right. Right. Indiri pano. Iwe vata pano. Majaira uchazuza vanhu. Yeah. Andisi munatore bambudzi. Aiwa.